and welcome to another program here live on Africa and Beyond Television Network, where we want to talk about the issue of Zvigunwe, yawanikwa, the issue which is getting everybody to talk. Zvigunwe yawanikwa muHarare, Zvigunwe yawanikwa munyika yeZimbabwe, and I feel that I must address this issue not as a usual presenter, but I want to address it in the name of God, and I want to address it using scripture. The reason why I have come to address this issue is because a lot of people they are under pressure. A lot of people they are just following others, and in following others, you might end up being caught in the crossfire. You might end up being tempted to be part of the cabal. So, toda kuti tiende tinoverenga mascripture maviri chete atinoda kuverenga, tinoda kumbonyanya kuverenga nyaya dzatonyanya kumbokura. We need to go on to Psalms 49. So Mapisarema chapter 49 inotaura ichiti zvose panyika zvinopfuura. Saka iri kutaura ichiti inzwai chinhu ichi imi vanhu vose, teererai imi mose mugere panyika, imi vaduku navanokudya, vafumi navarombo pamwe chete. Muromo wangu uchataura uchenjeri, uye kufunga kwomwoyo wangu kuchava nenjere. Ndicharerekera nzeve yangu ingwe mufananidzo, ndichadudzira shoko rangu rakavanzika nembira. Ndichatya neiko pamiti yezvakaipa, kana zvakaipa zvavanoda kundidzinga kundikomba? Ivo vanovimba nepfuma yavo, vanozvikudza pamusoro pekuwanda kwepfuma yavo. Hapana ungatongodzikinura hama yake, kana kupa Mwari rudzikinuro pamusoro pake. Nokuti rudzikinuro rwomweya yavo runokosha, runofanira kuregwa nokusingaperi, kuti arambe ari mupenyu misi yose, arege kuona kuora. Nokuti unoona kuti vachenjeri vanofa, benzi nouchenjeri vanopera pamwe chete, vachisiyira vamwe pfuma yavo. Vanofunga pamwoyo pavo kuti dzimba dzavo dzichagara nokusingaperi, nokugaro hwavo kusvikira kumarudzi avo ose. Nyika dzavo vanodzitumidza mazita avo, asi munhu haagara achikudzwa. Wakafanana nemhuka dzinopera, iyi ndiyo nzira yamapenzi. Kunyange zvakadaro, vanhu vanovateera vachitenda zvavanotaura. Vakatirwira, vakatarirwa Sheol samakwai, rufu ruchava mufudzi wavo. Vakarurama vachabata ushe pamusoro pavo mangwanani, kunaka kwavo kuchangoparadzwa neSheol, kuti kurege kuva nokugara. Asi Mwari uchadzikinura mweya wangu pasimba reSheol, nokuti iye uchandigamuchira. Usatya hako iwe, kana mumwe munhu achifumiswa, kana pfuma yeimba yake ichiwedzera, nokuti kana achifa hapana chaachaenda nacho. Mukurumbira wake haungaburukiti mupero. Kunyange paupenyu bwake waikorokotedza mweya wake. Kunyange vanhu vaikurumbidza kana uchizviitira zvakanaka, uchaenda iye kurudzi rwamadzibaba ake. Ivo havangatongooni chiedza nokusingaperi. Munhu unokudzwa asine njere wakafanana nemhuka dzinopera. Saka nyaya yatiri kuda kutaura pamusoro pezvayo yaita kuti tiuye nescripture inyaya yokuti pavhesi pari kutaurwa ipo kuti ivo vanovimba nepfuma yavo, vanozvikudza pamusoro pokuwanda kwepfuma yavo. Zvichireva kuti vanhu vari pano panyika, tine a group of people iri kuzvirumbidza pamusoro pepfuma yavanowana kana kuti yavainayo.
izvo zviri kuita kuti pave nepeer pressure munyika yatiri kurarama yekuti vanhu vange vachitsvaga upfumi. Asi tikaenda pavhesi 16 inotaura chiti usatya hako iwe kana mumwe munhu achifumiswa, kana pfuma yeimba yake ichiwedzerwa nokuchaenda nacho. So nyaya iri pano ndeyekuti tiri kufanira kunzwisisa kuti hapana chaunobva nacho panyika uchienda kana wakufa, uri kufa uchisiya zvese zvanga zviri mupozisheni yako, uchizvifikira panyika, zvinosara zvichigovewa, zvinosara zvichirwirwa, zvinosara zvichitorwa nevachasara vachirarama panyika ino. Saka hapana need yekuti iwewe unge uchirwira ipfuma yenyika. Hapana need yekuti unge uchishungurudzika pamusoro pepfuma yenyika to an extent yekuti unotengesa zvigunwe, to an extent yekuti unoenda kunogurwa zvigunwe, to an extent yekuti unotengesa upenyu hwako, upenyu hwevana vako, woisa dzimwe hama panjodzi yekugara dzichikanganiswa nemishonga. Saka it's a sacrifice yaunenge waita kurudzi rwawakaita. Waenda ukanoita sacrifice paaltar yaSatani. Zvinova zvinhu zvinonyangadza Mwari. Saka tiri kuda kuenda tinoona kuti purpose yemunhu achirarama panyika ndeyekuti chii? Ndeyekuti munhu, Mwari vanotaura ivo, Matthew chapter 1 verse 21, Mwari vachitsanangura ivo vachitaura naJosefa naMaria, vanoti mwana uyu uchamutumidza zita rokuti Jesu. Why achitumidzwa zita rokuti Jesu? Nekuti akafanira kuzodzikinura vanhu pazvivi zvavo. But Mwari vanoenda vonospecify nyaya iyi, vonoti ari kuenda achinodzikinura vanhu pazvivi zvavo seiko? Ari kuenda achinovadzikinura sei? Ndopabva John chapter 3:16, ani nani anotenda kwaari. Saka Mwari zvaakada nyika nokudaro, akaipa mwanakomana wake kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. So when you believe in God, when you believe in Jesus Christ, you are not going to die. You are going to have everlasting life. So that is the purpose yedu yekunge tichirarama panyika, kuti titende muna Jesu Kristu. Why? Mwari vakatiitira nyasha ndokubva tapiwa mwanakomana wavo kuti tiregererwe zvivi. But there is a condition. The condition is to believe. But we have people who are focusing on the condition yekuenda kunocheka zvigunwe, yekuenda kunodambura zvigunwe, yekunoshandisa mitezo yavo. People are using different conditions, bodily conditions, taking body parts to make sure that they get into other covenants with other conditions. And this is against the laws of God. This is against the principles of God. Why? For you to see God, you need to believe. So as I mentioned, this message is not for everybody. This message is for those who are supposed to be saved. This message is for those who are being pressured to join the Zvigunwe cabal, those who are being pressured to follow or seek the wealth of this earth. So if you go, there is a story where Jesus gave a parable and said, there was a rich man and there was Lazarus. And Lazarus had to live eating from the leftovers, from the crumbles, which were falling from the table of the rich man. But one day, Lazarus died and he went to heaven. And one day, the rich man died and he went to hell. So when the rich man was in hell, he looked up and he saw Lazarus, and he began to say, Baba Abraham, can you please send Lazarus? Just a drop of water
andidonhedzere, just a drop. So if you have a cup of water with you, just dip your finger, just a drop like this, and hold it like this. You are going to see that at the tip, you will find a drop holding on at the tip of your finger. That was the drop which the man who was in hell was asking for. It is a true reflection that this is the kind of life people are pursuing, life of a rich man. But they are definitely going to hell. So you must not be pressured by these people. Why? If you go and read the chapter of Job, Satan had visited God, and God asked them, say, wazepiko Satan zvikanzi ndabva zvangu pakunopota pota nenyika, zvikanzi wacherechedza here muranda wangu Jobho, zvikanzi the only way muranda wenyu Jobho akarurama is because makamupoteredza neruzhowa rwenyu. Bvisai ruzhowa rwenyu muone kuti haparari here. And God gave Satan the permission to go and tempt Job. Jobho akasara arasirwa nepfuma nevana, akasara asina chinhu tenextende kuti akanga ane maronda. Jobho akabva muimba yaakanga achigara akaenda kanogara padurunhuru pairasirwa marara nemadota. That was the place yanga yakugarwa naJob. Achibva from living like a king akaenda akanogara semuranda, akanogara sevanhu vamuri kudedza everyday muchiti mapenzi vaivai. That's how he was living. But remember, kuti God was with Job, even in that condition, that dire condition yaisemesa achinanzwa nembwa, God was with Job. So iwewe uri mupoverty, vanhu vachiti vakakutarisa vari kuona rombe, vanhu vachiti vakakutarisa vari kuona munhu asina chainacho, munhu asina future, Mwari vanewe. Why? There is a covenant yakaitwa paCalvary. There is a covenant yakaitwa pamuchinjikwa. That covenant iri kufanira kuzadziswa nechinhu chimwe chete. Chinhu chiri kuzadzisa covenant iyoyo is your faith in Jesus Christ. Is your belief in Jesus Christ. So what was the last instruction yakasiyiwa naJesu? Jesu akasiya the last instruction and said, inini ndakusirai murayiro umwe chete wekuti mudane nerudo rwandakakudai narwo. What is the kind of love? Mwari zvavakada nyika nokudaro vakatipa mwanakomana wavo kuti ani nani anotenda maari arege kufa. God gave us his only son. That is the kind of love yatakadiwa nayo. God sacrificed on our behalf. So God, Jesus himself came to redeem us. That was the sacrifice. So when we are loving each other through the love of Jesus Christ, you will see that we will never commit adultery. We will never murder. We will never steal. We will never commit fornication. Tichabuda mu each and every kind of sin. Tichabuda mu zivi. Why? Matthew 1:21 is talking about deliverance of God's people from sin. And once we believe in Jesus Christ, tabata poneswa, which means we are out of sin. We are now living out of sin. So you need to seek Jesus Christ. That is the only solution. Why? The only thing you are going to benefit is but you will die and live it. The scripture yataverenga yataura iye ichiti benzi nousine njere vanopera pamwe chete vachisira vamwe pfuma yavo. You will live zvinhu zvese izvozvo, uchasiya pfuma iyoyo, and you will die. But wafa ndopa uchatanga kuzvidema. Why? When you start to experience hell, uchatanga kuzvidemba iwewe kuti dai ndakaziva ndakanamata, dai ndakaziva ndakatora this opportunity to seek the hand of God. But it will be too late. Yes, it will be too late. Because nzvimbo yaunenge wava inenge yava a place yekuti hauchagone kuwana redemption, hauchagone kubatsirika.
So for the people vari kufurira vanhu vachiti endai munotsvaga endai munotengesa zvigunwe zvenyu so that you can be rich quickly, you have to go and read in Paris chapter 1 verse 1 Ecclesiastes. It says zvese hazvina maturo, ndinopamidzira zvese hazvina maturo. People are laboring for them to eat. People are laboring for them to wear clothes. People are laboring for them kuti vaonererwe, vafambe vachionererwa munzvimbo dzakasiyana. But nobody is laboring kuti aone Mwari. The majority of the people are laboring kuti vaonekwe evil. Only a few are laboring to see God. This is the reason why you see people have introduced tithes and offerings in churches. And they say if you don't offer anything in church, if you don't offer this much in church, you are not going to prosper. For you to prosper, you have to offer this much. For you to prosper, you have to offer this much. This has cultivated an issue of greed in people. This has cultivated a different kind of people where kana ukatadza kuita mari, you now hate God because we were told about a promise which will never come. This person is making money because of you. You are giving him offering and is making money because he is a pastor. But what are you making as an individual? Nothing. You are wallowing in poverty. It's all because you refuse to read the scriptures. It's all because you trust what is written on social media. It's all because you trust the social life we have of today. You believe in them, but you have a scripture which is guiding you, but you are disregarding that scripture. And you are following pagans who are mandated to make sure that they make you follow the wrong doctrine, who are mandated to make sure that they take you from God and take you to hell. They don't want to go alone. They want to go with you. They know that they don't have any share in the kingdom of God. So they want to take you with them. Why are you being part of these evil people? You have to repent. You have to look upon yourself. You have to reflect and ask God for forgiveness. So many people are asking questions. Why is it that we are praying and why is it that we are poor and miserable? But there is only one answer. If you go and read the scriptures, you will find a woman called Haggai. Haggai was sent away by Sarah. After she was sent away by Sarah, she was in the wilderness. And she, she had a son in the name of Ishmael. But there was a time where she was thirsty, she was hungry. And they were about to die. The only thing which was left for them was to die. And she had to say, I am going to put this baby and leave this baby here so that I don't see him dying. The reason why she left the baby was not because she didn't love the baby. It was because she didn't want to see the baby dying. And if you look at the baby is the situation. The baby is the focal point here. It is not Haggai. It is the baby. The focal point is the baby. And if you check very well, if you read the scriptures very well, she didn't place the baby in direct sunlight. She placed the baby on the shade under a shrub where there was shade, so that the sun could not scorch the baby. The baby could not suffer direct sunlight. So if she had no love with the baby, she could have placed the baby in direct sunlight. But because she loved the baby, she placed the baby on a good place, under a shrub. But number one thing you need to realize is that when she said, so that he dies while I'm not watching. When we are talking about death, if you go back to the Job principles, they say, Mwari vanotaura na Satan and say, go and do anything you want with Job, but don't remove his soul.
wakabva wava mutemo, because according to the scriptures, kuna madzimambo 1 madzimambo 13 inotaura there is a moment vaitungwa muprofita, and muprofita akatadza kuteedzera mutemo wakapiwa naMwari, and ane paakazotaurirwa achinzi nekuti watadza kuteedzera inzwi raMwari pavakakuti uchibva wava mutemo. So when God instructs you, it becomes law. When Satan was instructed by God kuti asabvisa mweya waJob, it became law. The only person with access to your soul is God. So if either God accepts or God declines. If God accepts that you go, you go. If God declines that you go, you stay. So pakataurwa ipo naHagai achiti arege kufa ndichimuona, she activated the principle yemuridzi weupenyu. Muridzi weupenyu ndiani? She automatically activated God. Mwari pavakanzwa paakutaurwa nyaya yeupenyu, vakabva vaactivatwa. Why? There is a law which says ivo ndivo the giver of life, ndivo the taker of life. So that law was activated, and God was activated because of that law. And he had to watch. Ndokubva achitaura naHagai akati, svinura maziso ako uone. Chienda unochera mvura, utore mvura unwe iwe nemwana. The situation was Ishmael. But because of death, Ishmael, God was activated. And ndokubva achipa an instruction. So the reason why you are living on earth and you are struggling to the extreme is because you have forgotten that you have the shepherd, you have God who is supposed to save you. So Ishmael, according to the promise, aifanira kutoita rudzi rukuru, that was according to the promise. So there was no way Ishmael was going to die. So pakango activatwa the issue inechekuita nerufu, God had to intervene because he knew that Hagai surrender. Hagai has no hope in anything. Has no hope in anything. Which means she activated God. She gave God an opportunity to take over. And when God took over, he gave an instruction. Saka, iwewe Mwari vari kufanira kupinda mulife mako, vari kufanira kuactivatwa. But you cannot activate God because you are living in sin. You are failing to activate God because iwewe mupfungwa dzako, your heart is full of anger, your heart is full of blasphemy, your heart is full of lust. Uri kuchiva zvinhu zvenyika ino. You are running after the wealth of this earth, and you have forgotten to run after God himself. So ukatsaga Mwari, you will see kuti pauri kuenda unopererwa, watsaga Mwari, you are now living according to the purpose of God. Pauri kupererwa iwewe, pauri kuti usina plan, God is going to activate something. He is going to make you see. So the reason why vanhu vari kuramba vachinamata vari in abject poverty inotyisa is because they have failed to apply the principles of God. The principles of God say you must surrender yourself to God. If you surrender yourself to God, you are now living according to the will of God. It means kana ukawana chikafu today, it's because of God. Ukashaya chikafu today, it's because of God. Why? Shoko raMwari rinotaura richiti musafunganya pamusoro pekuti muchadyei kana kuti muchapfekei, nekuti tarisai shiri dzedenga hadzirimi hadzikohwi, asi Mwari vanodzipa pachena. Iwewe hausi kuwana anything of that sort. Why? You are planning on your own. Uri kufamba uri on your own mission. Hausi kufamba uri pamission yaMwari. But once you begin to walk uri pamission yaMwari under the principles of God, you will see that you will never struggle. But whenever you struggle, you will see that you understand the reason why you are struggling. You will understand the reason why you don't have money. You will understand the reason why you are under a difficult situation. But you have to remember that
vanhu vari kunamata, but they are forgetting that Matthew chapter 6 verse 6 iri kutaura about the Lord's prayer. If you read Matthew, iri kutaura chiti musarebesa minamato, musaenda before God neminamato yenyu isina maturo inonyangadza Mwari. Why minamato iri kunzi inonyangadza Mwari? It's because your heart is not clean. Moyo wako wakatakura zvinhu zvakawanda zvikukutu. Saka Mwari nemoyo wako havasi kuyanana, musi kutowirirana naMwari. Just because there is no relationship between you and God, it means iwewe you cannot get any favor before God. It means when you are praying, Mwari vanenge vakatokufuratira. But if your heart is clean, whenever you pray, God hears you. So when you are praying, you have to pray the Lord's Prayer each and every time. That is the only relevant prayer before God. Why? It addresses each and everything. Life mako. Address each and every aspect in your life. It addresses everything. Only righteous before God. But because you are praying to God, asking to God, Mwari ndikuda mota, Mwari ndikuda imba, ndikuda kanaka, ndikuda upenyu wakanaka, ndikuda utano, ndikuda chekati. God knows all these things before you ask. So if God knows before you ask, and He gave you an instruction and said, just because I know, pray in this way. The moment you begin to pray otherwise, you are just telling God with Mwari, zvazvo zvamakataura hamuzive zvandiri kuda, chimirai ndikudze zvandiri kuda inini. You are just telling God that He is incompetent. Nekuti zimunamato raurikurebesa uchiudza Mwari zvauri kuda, ivo vakataura in the scriptures vakati, I know what you want before even you ask. So sometimes you wonder why your prayers are not being answered. Sometimes you wonder why nothing is moving, nothing is going on in your life, but you are praying, it's because you are doing it the wrong way. Why can't you just follow the principles in the Bible? Why can't you just praise God? Mwari vanonakidzwa nerumbidzo. If you go to Psalms, David akanga achingorumbidza Mwari chete. That was the mandate yaiva nayo yekungorumbidza Mwari. Every day Mwari makanaka. Mwari munondisesedza pamvura dzinozorodza. Mwari munondiitira chakati. Mwari munondiradzika pamafuro manyoro. Mwari munondiitira chakati. Mwari mugozondiitira chakati. Aingorumbidza Mwari 24/7. Anga asina time yekunamata mazimunamato esadza. But Jesus gave us an opportunity yekuti tinamate the Lord's Prayer. Iri kuva a guidance in our lives. Inoita kuti tisataura a lot of things zvinombura Mwari. Even our hearts are heavy. Paunonamata the Lord's Prayer, God will hear you. And God will begin to correct you. God will begin to minister upon you to an extent yekuti iwewe ukameditate the Lord's Prayer. If you think too much about the Lord's Prayer, uchitsvaga aspect by aspect, part and part, kuti ichi chiri kumboreve ichi mboreve, wozvidzamisa mupfungwa mako mundangariro mako, you will begin to hear God functioning in you. But you have disregarded everything. Why? You are disobedient. You don't want to read the scriptures. You don't want to follow the scriptures. You don't want to follow God Himself. So you are a rebel before God. But you are asking God for anything. So if you are someone who is a believer, as I mentioned, this is a message for the believer. If you are a believer, you must not be a rebel. How do you see that you are a rebel? Go to Proverbs. Inotaura chiti benzi rakati mumwoyo maro Mwari hakuna. How did we know kuti benzi rakati Mwari hakuna mumwoyo maro? The actions being taken. Kana Mwari vakakupa an instruction yekuti namata uchidai, the moment you begin to namata otherwise, you are just saying Mwari hamhuko.
You are just disobeying the instruction. Because if the instruction says pick 2 and live, if you pick 3 you will die. Why? Dzokerai kuvaIsraeri pavakanga vari mumurenje, vakanzi ani nani atarisa panyoka yaturikwa padanda ndiye achararama, which means munhu wese asina kutarisa panyoka yakanga yakaturikwa padanda aiti achingorumwa chete nenyoka obva atofa. That was the condition. So we have a condition yekuti whosoever believeth. And if you say I believe in God, I believe in Jesus Christ, and you disregard the Lord's Prayer, munamato wakareba, but your heart is heavy. Your heart is full of blasphemy. Vanhu vanofanira kugara vachirumbidza Mwari. Vanhu, there is a difference between a prayer kungorumbidza Mwari nemunamato, zvinhu zvakasiyana. You are praising God, you are worshiping God, you are praying, you are praising, you are worshiping. Prayer, praise, worship. Zvinhu zvakasiyana. So you have to understand your position. You must not be influenced in a vanhu vari kuuya with the false doctrine rekuti puma. You are not here for wealth. You are here so that you go to God. What Jesus said, ndakuenda, but ndichadzoka. And this is, I am going to prepare for you. Kuti mimba tichabva panapa tichienda tinonowana somewhere kwekusvikira. So we are living according to the promise. And what is the promise? The promise is God, Jesus shall come and he will judge the world. But during the judgment of the world, he will take the saints to God. So if you are a believer and you are still believing in Zvigunwe kabao and you are retweeting and forwarding and posting about Zvigunwe kabao, you have to ask yourself, am I a believer enough? Am I a believer enough? Saka, we need to understand that God does not operate just like that. Ngatitendeuke tidzo pamabasa akaipa. Ngatitendeuke tiende kunotsvaga Mwari mumweya nemuzvokwadi. I just hope that someone will be helped, someone who finds solace, someone who will not be coerced by the spiritual powers of this world to join the Zvigunwe kabao. Because zvachanga zviri Zvigunwe, mangwana uchaya wanzi munyatso wezamu, mangwana uchaya wanzi tsiyo, mangwana uchaya wanzi ndevu, mangwana uchaya wanzi boorwa, mangwana uchapiwa different things. Even bvudzi chairo uchanzi gerwa bvudzi rako, and you just say handikagerwa bvudzi rinomera rimwe. But remember the story of Samson. This is the sacrifice in a covenant. Yekuti mwana waMwari, a believer, hafaniri kupinda in such covenant. So I hope that those who are saved, who are supposed to be saved, they will hear this message. They will take this message serious. And they will begin to consider God. They will begin to follow God. They will begin to walk upon the principles of God. If you go to John chapter 6, you will realize that Jesus akaita munana. Aita munana ndokubva apa vanhu chingwa. Apa vanhu chingwa. Vanhu ivava mangwana vakatera Jesu. The reason why vakatera Jesu yavaya kuti vakapiwa chingwa and vaitsvaga chingwa. Andikuzvona. But Jesu akati apa vanhu chingwa akatanga aparidza vhangeri. But they went after Jesus because of bread, not because of the word. But he went on to explain and say, ndini chingwa chinopa upenyu. So you have to repent. Unofanira kubva pamabasa akaipa. You have to use social media responsibly. Don't let social media change your behavior, change your character.
Don't let social media influence you. God loves you. And you have to do what you're supposed to do. So, till we meet again in other sermons, shalom.